Kaziwai zvakare vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidzai zvakare kuchirongwa chedu chemazuva ose. Kunai pastor, toda kutenda nevazhinji vanofamba nesu mazuva ose, zvikuru sei vari kukokerawo dzimwe hama kuzvirongwa zvino, vari kubvunza mibvunzo. Ndimi munoita kuti chirongwa ichi chirambe chiendera mberi. Musaregedza kubvunza mibvunzo, musatya kubvunza mibvunzo. Hakuna mubvunzo unganzi mudoko kana kuti usina kukosha. As long as iwewe uchikunetsa, ubvunze. Usatarisa munhu ari panext door. Nhamo yewe panext door haisi nhamo yako. Saka iwe sununguka kubvunza mubvunzo wako, ugone kubatsirikana kana tichigona kuzvipindura, as we can get evidence only from scripture. Saka nhasi tira kupindura zvakare umwe mubvunzo wakabvunzwa uri maringe nezviri muna Genesis. Unoti iyo, ko Genesis 2 verse 2 iri kuburitsa here point yekuti Mwari akashanda nezuva rechinomwe? Genesis 2 verse 2 iri kuburitsa here point yekuti Mwari akashanda nezuva rechinomwe? Regai tiverenge muone kuti confusion iyi kana kuti pfungwa idzi dzinozobva papi nekuda kwewedding iri ipapapo. Genesis 2 verse 2. Genesis 2 verse 2 inoti yo, by the seventh day God had finished the work he had been doing. So on the seventh day he rested from all his work, and God blessed the seventh day. At verse 3. Saka iri kuti by the seventh day God had finished his work. Mamwe version anti on the seventh day God finished his work. Ndofunga ndo zviri kuunza that bit of confusion kuti kana Mwari achinzi akapedza musi wechinomwe, kureva kuti akasika here musi wacho kuti azoti andapedza manje. Now regai titarise mazuva aya sekushandiswa kwaakaitwa. Izwi rashandiswa apa riri kunzi God finished, rekuti iro kala pachihebheru rinoreva to end a process, to finish. Okay? End a process, finish, stop. So on the seventh day God stopped. God had finished. God had ended everything. Ndosaka version indaifarira yabva by the seventh day. Pakazosvika zuva rechinomwe, by that time Mwari anga atodi apedza. And rinobva rati and he rested. Okay? And he rested. Saka kuzorora kwacho hakusi kwekuneta. Izwi riripo rekuti God rested ndi Shabbat, unova mudzi wezuva rekuti Sabbath. Okay? Saka Shabbat inoreva to rest or to cease from a previous activity. Ndo zvinoreva Shabbat. So kana zvinzi God rested, hazvireva kuti Mwari ndaneta huvu achibuda ziya. Inongoreva kuti God ceased from a previous activity. Mwari akamira kuita basa raanga ari kuita mumashure. Saka for the past 6 days God had been created. On the seventh day he stopped, he ceased, nekuti anga apedza, and then he rested. Ndo zviri kunzi he Shabbat. He had ceased doing whatever he had been doing before. Saka hatina evidence mubhaibheri inoratidza kuti on that day he created. Otherwise mazwi aya ari kunzi he rested, he had finished, ari kutoreva kuti he stopped, he ceased. Zvese zvaanga achiita anga amira, anga aregedza. Ndo zvinoreva mazwi iwawo. Saka ngatisaconfuswe maybe matranslations anogona kunge akakanganisa kunyatsoti dyo, but mazwi acho chaiwo anoreva kuti on that day God stopped. On that day God stopped what he had been doing the previous day. Saka zvaanga achiita the previous day Mwari haana kuzviita on the seventh day. Saka hatigoni kuti Mwari akasika anything kana kuti akashanda on the seventh day. Mukatoverenga Exodus chapter 20 inobudisa pfungwa iyoyo, verse 11. For in 6 days the Lord made the heavens and the earth, the sea and all that is in them, but he rested on the seventh day. He stopped on the seventh day. He ceased on the seventh day. So God did nothing on the seventh day. Hakuna Mwari chinhu chaakagadzira on the seventh day. Mwari akukomborerei. Amen. Okay, last